Pakauya pamba pakanokwa. Eh, Gore rino zvekare ndakaenda kumba kwabatira izano mupurisa wasabhuku. Ndasvika ndibva ndamuudza kuti kumba kwangu kwaita sei kwanokewa. Kasi akataura nevoice riri papi riri pasi. Kasi ini ndakanzwa kuti voice ndiranhingi ndibva ndanyarara ndiko rapera iri. Gore rino tiri muzhizha imomo futi. Eh, taitora fodya kumunda ndobva pazoitika rufu panext door. Ndibva taenda kunhamo. Taenda kunhamo akatondiona paakanga ndakagara panhamo. Vatendeuka futi mbaenda kupi? Kumba. Akakuona ndiani? Ndiye uyu futi zvekare. Batsirai zanzi. Ngatimbonyararai kakoma. Batsirai zanzi. Vaenda kumba ndine zvaakaita. Ndadzoka. E, tapedza nhamo dzedziye bva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa bva ndadzoka. Rarimwe day bva ndaenda kumba bva ndarara. E, midnight kuma 4 kunze kwakuchena. Bva uya futi bva anoka bva taura nemadzimai angu. Inga ndiri papai mumba achiti ko iwe wakagumbukei? Ani manje? Ndibatsirai zanza. Wakatsamwei? Inda kudaro. Iye murume uyu. Ndiye uyu. Indirimo pai mumba. Sapa akadaro. Hanzi nguva iyi. Ikoko kunze kwakuchena. Right. Zvadaro manje bva ndati ah, ko sekuru inde kudaro ndakatora kuti ndaamai kwakabva amai yangu ini moyo saka ndaingoti sekuru sekuru saka ah, ndakati ah, chimira henyu papi ipapo ndakuti nini eh, ndipfeke hembe dzangu vatiza vatiza kudaro bva ndaenda kupi kumba kuri kubhani kwavaipisira foji saka vaipisa nemabiya avo bva ndati ah, ko moyo vaenda kupi za moyo wabuda nafo vachiti vakuenda kunotarisa huni e, panhingirini kugomo kwakusina kutema huni. Point yako ndeyekuti uchikomba ndizvozvo ndo nyaya yako chete. Hausati wabata vari vese but pane mufananidzo wakabata. Ndizvozvo. Saka ukuudza kuti ndichibatsirai. Ehe. Kasi watomuudza iwe kuti sekuru ndakudaro, moyo ndakudaro. Eh. Wobva wazotiza. Ehe. Mazinzwa moyo. Adzimai ako ari kubvira. Varipo. Vadaidzei vauya. Tipedze nyaya nhasi tomhanya nadzo. Mama musadzungaira henyu sitiro ndorenyu apa apa ayo ayo pavarume venyu aira ayo pakati pavo Amai, mainzwa nyaya. MaIsraeri amatamba maperekedzera baba kuno mukuiziya here? Eh. Mukuiziya? Eh. Ndiye kuti Yekuti baba vaka garai oya itai. Kuti chii? Ava anonzi azanza akauya kumba kwedu achinoka ndofunga kumafo kwakuchena. Ah. Bva wanoka pahwindo zviba ndati ndiani zvikanzi Ndini sekuru Abel but atonzwa voice rokuti ndivo zveshuwa ndopavakati ko wakatsamwei ndikati ndichitsamwei zvikanzi buda panze ndikuudze pandati handibude panze ipapo ini saka ava tichitaura naazanza vaye ava arume wangu adati akabva ati buda panzewo tichipanana masaini pandaramba obude ndichito nemasaini mimi budai Ndaidota vakabuda vaiobva waona zveshoti. Aiwa kakazi mama ziya kuti ndiwo. Imi mama ziya. Ndaita mangwana. Aiwa amai hapana mangwana. Imi mukamaida kubata munhu wamusingadana naye. Maifanwa kubuda panze. Aiwa asati asvika papoint yekuti vasingadana naye. Asati avabvunza izvozvo. Eh. Chii chenyu? Aiwa vanoita nasekuru nadada. Ah, ah. Chii chenyu? Ava handina ukama navo. Vane rimwe here zuva ravakambotaura nezvekudanana nemi? Ndinokudai. Vakanga vauya zuva rekunhamo ndofunga panga a week before vachinoka pahwindo usiku vachiti budai panze tizadzikise zviri kutaurwa nevanhu kuti tinodanana. Notini zvakundibata bata vanhu vakuramba vachitaura kuti tinodanana saka buda panze. Ma, maita sei? Ini hangu tachokwadi pamberi paMwari handina kubuda panze. Makambovaudza here zvavari kuita? Inini handakuudza ava asi ndakaudza muzukuru wandogara naye panext door ko kuti nditsurirewo baba wandozvauri kuita. Ko murume wenyu vari kuzomudza? Ini ndakatya ndikavaudza ihama yavo plus vanhu vanowirirana. Saka chakanaka chii kuti imba yenyu iparare pane kuti mavatsura? Ipapo hangu ndakapakanganisa ndikatadzawo kupafunga kuti nditaure. Ndakangoti pamwe ndikataura kuti zvinoputsa imba yangu. Oh. Ndikaendiudzawo hama yavo iyo. Batsi. Zvakaitika kaizvo. Pamusoro imba iyi. Mai ndakabuda kumba. Ah, Zvakaitika here? Hatikuwesta nguva. Hungu kwete. Ha? Hazvakuitika. Haunobvira wambotaura naamai ava. Ah, zvekudanana kwete. Ko kunoka pamba. Akwete. Ko kuti hatizadzikisei zvekutaura vanhu. Ah, izvozvo hazvina kutaurika musi iwoyo. Kasi wazvitaura. Ivo ndo vakatouya kumba kwangu vachitaura kumadzimai angu kuti ndauya kukuzivisai kuti kwandiri kugara uku kune vanhu vari kuti ini ndiri kudanana nemurume wenyu. Wabva wanzi saka imi maita sei? Endai munomhangana kunani? Kuna sabhuku kana muri kunzi ndiri kudanana nemurume wangu. Havana kukwanisa kuita izvozvo izvo. Wabva wazosangana vachinoshandirwa futi kuchechi kuna vamwe amai vanoshandira wabva wataurira futi sokudaro. Zvikanzi amai Tapiwa nyaya iyi yaane nguva. Chiitai kuti mutaurire murume wenyu. Moita sei? Yoenda kwasabhuku. Adzimai enyu ari kupi? Ari muno. Amai, Uyai. uyai padhuze. Muzukuru akakutsiurai. Haana kumbonditsiura, handina munhu akanditsiura. Pamberi pangu. Nhai mukuru wangu. Ndingenyachiuya. Imimi mukufunga kuti amai ava ndovaikuaprocha imisa kuaprocha. Ndovachiziva. Havana kundiaprocha in fact. Vakatotaura kuti ndiri kunzi ndiri kudanana nemi. Ndira kubvunza baba kutaura. Hanzi vanonga vatiza vaenda vakanzwisisa ndaita. Ndobva vaenda kubhani kwavaendesa kumurume ndovaenda murume wangu. Ikoko kubhani kokouya murume akubvunza achiteerera nhau yemunhu wakanga atiza maakanoka. Akabvunza kanzi vabuda panapa na 4. Vachinotsvaga hanzi muri kugomo. Kumba kwamurume kwakanoka kuti ndi 4 ko. Mukuona nyaya yemamirekete. Iwe murume wacho uchitaura nyaya murume kuti wanyoza toona kuti vana vese vane pfungwa dzinofanira. Plus ka nyaya iyi ichitanga kutaura murume atazogorora kapedza kuziva izvo uripo ipapo pakaitwa zvakati asi ndakaziva hangu ndobva ndanyarara nhasi panhamo zvazvaitika uramba asi ukazii ndakupupura zvepanhamo wa ari kuita zvekunyepa. Ari kuwesta nguva. Nyaya iyi hausi kuiziva here? Ndipe nguva. Nyaya iyi hausi kuiziva here? Ah, yakaitika. Ha? Yakaitika. Yakaitika muisine mombe mbiri. Ndosaini. Ndo murume murume unotambira zvakupuwa zvishoma izvozvo unotambira kasi takukwanira kuti mambo zvakukwana topinda mina. Makarara kangani? Pamusoro imba iyi. Eh, makarara kangani? Namai ava. Eh. Hatina kumbobatikana. Kuedza ikoko ndokubudisira mombe mbiri. Yes. Chienda uko. Ndosaini. Ndosaini. Apo uri kuchiyo. Ha? Kusabvukani murewa. Zvimarimba. Uyu manje ka achazoitawo kuchinyanisa mbudzi na 2 am nokuti mupurisa ane right ibva mumisa awane nguva yekuwana. Ngabve. Makore mama kune kuti useraso kwechina kune munhu akatumira achiti enda mufudzisa dhoketi. Kana wafudzisa dhoketi iyoyo ndokupa mbudzi. Saka ndoda kuziva kuti ada kudzidza dhoketi ndiani? Ini hanzi iyoyo enda nofudzisa dhoketi inini. Ha, zvinoitika. Saka ayo ini chandoda kuziva handiti Eh. ndechekuti mbudzi yacho yaida kuzondibhadhara inini yanga iri nyaya yeyo. Aiwa, bvume Yapera nyaya. kanyaya yacho. Ndosaina. Iwe gara ipapo. Inosaina iwe uchapedza newe. Nhai mama. Mune mubvunzo? Nekuda kuti inini tipedzerane tiri noti nyaya iyi- Nyararaika. Ini ndine kuda kuti tichenesane tiri kuno noti nyaya yakatongwa pabhoho izvezvi kumba kwedu tinongoti tikada kuita kakunetsana so vanotanga futi kuti handichazviziva kuti murume wakadanana naye here kana kuti zvoni akakukonza here kana kuti makadanana. Saka ipo paye Mama kumba makateerera kwacho- here murume achitaura? Eh, ndakateerera. Ati kudi abvuma ati zvakaitika. Kumurume manje ane kakusabhilivha Iwe. kuti handina kudanana naye. Baba vangu ava vati zvakaitika kasi zvakaitika ndezvipi? Ndozvinoda kuzwisiswa. Zvokudanana here kana zvokuti wainyenga amai ava? Pamusoro imba iyi. Chikaitika ndechekuti ndakanuka pahwindo. Wati? Ndakanuka pahwindo kuti futi. Kasi idea yako inge iri yei? Waivada? Ndaida kuti nditsanangure navo maererano nenyaya yakavanza. Chimuisire henyu mombe ibodza mwana. Kuti tingamusiyira mombe mbiri. Marambire avanenge vachiita ndoanoita kuti murume arambe achiita. Nyaya iri kutaurwa naamai ava vari kuti zvoni patakatongwa tiri kumusha uku Ndakuda kuti muchitibatsirawo nemurume wangu kuti ndogara zvakanaka. Vani ndonyaya kutaura here amai? Kuti kumba kuchiregera kunoita noise kuti tisazoita chese chitukiso. Kuti mutsiure murume uyu ndozvikutaurwa naamai ava. Shamwari. Kuti dare Vazvinzwa here zvikutaurwa nedare? Hanzi ngasisaite chombo chokuti amai ava vakangotadza vakuvatuka naizvozvo. Nhasi tasvika tasvika panyaya nhasi yaunga uchifungidzira iye tasvika murume uyo ari kutenda wega kuti akazviita se chimwe chinhu chii chakaitika pachiitiko ichochi chaitika akadzi wacho akazonodzoka kumba uku vaakundishodha vaakunditi ndiri hure Vakutaa zvekuda kundirwisa kusvika murume wazovabata saka kumukadzi wavo handizive kuti hure hwachona ndiwakanga waudza here kuti ndirakadzi wavo kana kuti chini Amai. Ipa pari kunetsa ava kuti sei mukadzi iye akazouya achida kukurwisa plus akanga Amai. amboudza baba ava kuti Amai. murume wenyu mimi mukadzi wenyu akudanana nevarume wavo. Amai. Iwe shamani. Mukadzi uyu. Ini handisi kuona uyu mukomana uyu kauyu. Ava ndo vakomana vanonyengerwa vanhu. Manyengero acho akapusa aita isa. 4 am ungabatwa nelast yekuti unonga pawindow. Ilastika. Kunzwa kuda munhu zvakanyanyisa zvokuti unganongena 4 am zvinozoita vanhu vakarara. Uyu koyo. Ichamarika usadaro mukadzi wako. Uyu andopenga. Wazvinzwisa? Bozanga wazoti nguva yekurara murume wacho atorimo. Akutodonetwa wake 8 makumbo. Muregerere shamani. Amai garai zvakanaka zvenyu. Iwe kana usina kuroora mombe idzodzo mafungira angu ibva wadzipfuudza.